David ati nzuroi ngoni. Vadzidzi vakaenda kuna Jesu zvikanzi Ishe mudzingei. Usa dambudziko rako harisi dambudziko kumunhu wese. Sorry ngokudza chokwadi cheupenyu. Dambudziko rako fuka tichakunzwisisa, tichakuandesenda, tichaita seone pambatokona ngokubhaiza by real life. Dambudziko rako nderako. Ameno pamwe andikuparidza pandikunzwa ndikuparidza. Because tinaona unzwa tirite sama yangu, tirite sama, ana tirite sono aziva here. Bvunza munhu akambochata akaudzwa kuti tinomira newe. Anodza tsana asi kunyepa last minute. Unonzwa nyaya dzekuti unodemba kuti saka unobuda iri muchato. Ava ndo vakambisa keke, ava vakambisa gown, ava vakambisa zvakati. Kupledge it's easy. Uzadzikisa pledge mutambo. Saka chona urarama life yemunhu ari disappointed why unotemba kupromiswa. Hapana akati acharonga zvakati, pana akati acharonga zvakati, akati achazoita zvakati. Amai vauya kuna Jesu vari kunzi Ishe mudzingei. Ane dambudziko mukadzi. Indaitira kuti ukatenda kwa Jesu, vanhu vakaombera Jesu ipicture yechechi. Kuti chechi inobva taiwa mumwe wedu ngatimirei naye mumwe wedu. Peter akaurayiwa naHerodhi akafa. James was killed by Herod. Peter ndokubva asungwa naSamuel Herod achida kutourayiwa futi. Bible not and the church prayed for Peter. Asi James anga abuda church. Ine my favorites ayo church. Aina matiri munhu wese wese. Peter mujeri maakabuda magedhi akavhurika ega. Last week manga maurayiwa James, another apostle. Church ufunge ukafunga kuti kudenga kuchechi kunopinda vanhu. Vanhu vane my favorites. Wava akapiwa chimuti akanzimbo rova. Even akakosora iri powerful baba powerful. Uyatsona iwo kana ukashingirira. Pakafa James. Peter akapabuda. Ende vari tu havana zvavakaita. Peter akanamatirwa. The church prayed for Peter. Why was the church silent on James? Handizi. Bando pakandiudza kuti zviriko. Kune kunzi vakaita dambudziko tinotana unsa tonamata nawo. Mumunhu ngochava kuti muri kuziva here nyaya yangu akomana. Kana muri kuziva here nyaya yangu. Why zviriko? Why because kuchechi akusi kudenga. Dambudziko rako ukati riri kubata moyo munhu wese. Sorry todati chokwadi chinobatsira unosununguka. Unotozoona kuti ndakutofanira kukwinya pana pandinamata. Nekuti vandakatrasta kuti vachandinamata. Pamwe pacho ndotokudzwa kuti I'm praying for you. Andini pastor ndikutokudzwa. Me ndiri muvhangeri alright. I'm praying for you. Praying for you. Aina proof ka. Ko unozoenda kudenga iri kuti takanamatirwa. Yakunamata ndeyedunga munhu utosimba. Vachazodai kwa usingazive kwa vanoswera netime yawana kunamatira. Ufunge nisu kuti nenyaya dzedu. Mwa vari kufumura madhiri echifundisi. Ndo panoti munhu. Like me I'm married. Kana ukatofona kuma 10 mfundisi namatirei. Ni ndakatobatwawo. Time yacho pane pasina ufunge. Asi modati imba yangu ipararere. Togara tingori mumweya so tichifunga nyaya dzako. Inoparara ka. I just want to encourage you. Kana yaya kunambati ata serious. Ukati ningachazodai ndo panoti munhu. Iva serious ni life yako. Ana Peter vana power rekumudzinga. Vari ngopa report yekuti mudzingei. Zvino iye kana achikuda ahashande nereport ya Peter. Jesu ana kudzinga mukadzi uyu. Asi Bible rangu rinoti he answered her not a word. Zvoita ngezvawese kuti Jesu wacho ari kuignore. Kana rati shoko rati haana kudaira kana kuti he answered her not a word. Ndo zvaigona kuita kuti mukadzi ati Jesu wacho ofuta asi kuda. Pane time yaunoti ukanamata aunzwe answer. Aunzwe Mwari. Ende zvinhu zviri wese. Indakaudzwa Mwari anopindura. Apa ndaudzwa anomboignore. Unoverenga. Ndisachida kuti munhu ave neBhaibheri rake. Unodzokora kuti watara shiweretsano. Riri muhanzi he answered her not a word. Iye atonzwa. Anonyararirei. Ndikanokuperfectly pachena. Kunyarara kwake kune nyaya 1. He's a jealous God. Haadi kuti uve nevamwe waMwari.
Saka ari kuda ndo the only way yaanogona kuverify kuti wainga inini here kana kuti une plan B. Nokuti vamwe kutouya sokutraya zvikaramba unoenda somewhere. But kune vakatouya zvachose. Kuti hama dzangu ndikasanamata ndichanamata. Zvikasafamba ndinonamata. Zvikafamba ndinonamata. Ndikavengwa ndona kune kuti kana zvaramba pane kwatichaenda. So Mwari unoda kuziva kuti munhu akainga inini here kana kuti akainga kuti rikasolve hoenda kana kuti anondida whether ndamupindura kana kuti handina. Whether basa wariwana hauna but kuchechi hausi kuzorovha. Mwari ngave neimwe chokwadi maari kuti uyu anondida uyu haasi kushanda but kuchechi anotouya. Mari yake ishoma unotokwereta but kunamata haaregere. Mwari ngavamboona shungu dzako. Shungu dzako ufunge pane kuti zvadzinotaura kuna Mwari. Kuti unonamata kana zviri right. Even if it's right. But Mwari wacho akafanirwa kunamatwa. Amen. Mwari ndi Mwari wakanaka. Tasanganiswa zvakare on our last day this Sunday. Nekuda kwanyasha dzawo kuti tinzwe kutaura kwawo. Rega ndiremekedze utungamiriri wese the board of elders. Vafundisi vese vari pakati pedu vanhu vaMwari nzwe kugamuchirwa. Rega nditende Sunday school. Komana nevasikana, baba nana mai. Zvakanaka kuti kwarisewo zvakasarudzika mufundisi vedu. Uye na Elder Mjeti. Musara mambo Jesu. Amen. Muverengi mukasimuka Matthew chapter 15. Matthew 15 from verse 21 up to 29. Matthew 15 21 to 28. That'll be fine. Tiverenge Mateo 15 kubva verse 21. Zvino Jesu wakabvapo akaenda kumativi enyika yeTire neSidhoni. Zvino tarira, mukadzi muKanani wakabva kunyika iyo akadana achiti, ndinzwirei ngoni, Ishe mwanakomana waDhavhidhi. Mwanasikana wangu wakabatwa kwazvo nomweya wakaipa. Asi haana kumupindura neshoko rimwe. Ipapo vadzidzi vake vakauya vakakumbira kwaari vachiti, muindisei, nokuti unodanidzira shure kwedu. Asi wakapindura akati, ndakangotumirwa kumakwai akarashika eimba yavaIsraeri. Zvino akauya akamunamata akati, Ishe, dondibatsirai henyu. Akapindura akati, hazvina kunaka kutora chingwa chavana ndokuchikandira imbwanana. Akati, homwe Ishe, kunyangwe nembwananawo dzinodya zvimedu zvinodonha patafura ravatenzi vadzo. Zvino Jesu akapindura akati kwaari, haiwa mai, kutenda kwako kukuru, zvaunoda ngazviitwe. Mwanasikana wake akapora kubva panguva iyo. Tinotenda. Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Pano paita amai vari a bit mature in the things of the spirit. Vaona dambudziko rine mwana wavo ndokubva vagona kuunderstanda kuti hakusi kuda kwake, hakusi kuita kwake, but she is possessed. Vazhinji tinogona kuona munhu ari possessed kana amanifesta demon. It's another stage yekuti munhu munenge muchitorelata naye muchifara naye paanozoya for prayer demon rikamanifesta munoona asa munhu ane mweya wetsvina. But mai ava havana kuita prayer pamwana wavo, but vakaenda vachiti kuna Jesu, mwanasikana wangu unonetswa nemweya wetsvina. She is demon possessed. Kureva kuti zvakatora a bit of maturity kuti mwana uyu haachada counseling, haachada ana tete nana sekuru vanorayira, uyu akuda kuti chiri mari chidzingwe. Why? In life ukasava that kind of maturity, especially mu marriage, pane hondo dzamunorwa dzamusingafanirwi kurwa nekuda kwokuti uri kutadza kuona kuti mumweya wako une zvakamugara, hakusi kufunga kwake. Maya vagona kuziva kuti unhu hwemwana uyu ndakaedza kurayira, mwana uyu anoziva zvakati nezvakati, but upenyu hwaakurarama uyu ndofunga pane mweya wetsvina uri paari. Kugona kuona kuti munhu ane demoni usina kumunamatira, it's another dimension in the spirit. That's why I love and respect Job. Job parikavhari yezvinhu zvese arikavha upenyu hwake. Chinhu wani chaaka outstanding chakati challenger, Job haana kudivorsa. Iye anga akaudzwa mashoko anorwadza. Ukaona uchirwara adzimai vobva vati tuka Mwari ufe. Hakuna mukadzi anoshuvira kuva shirikadzi.
but my job vakabuda pachena kuti tsanodai maruva pasi. You can just imagine kuti anofanirwa kumira newe paurwere ndiye ari kushuvira rufu rwako. Wakandobvisa mari ukaroora ndiye akuti aiwa dai matuka Mwari mafa. Iwe unoziva hakuna anoda kuva shirikadzi, but my job vane mazwi anorema kudaro. Dai matuka Mwari mafa. Ina handiprofite but ndinongosuspecta ndinofunga kwako nevamwe tsano. Because hauzovengwa kudaro. Asina plan B, hakuvenge kudaro. But Job 42 unoona parecovery yake. Mwari varopafadza Job zvakare. Haana kudivorce. Kurati he was mature kuunderstand kuti uyu ari kutaura this time haasi adzimai vandakaroora. Uyu aakushandiswa nemweya yetsvina, she is now possessed. Ukaziva mumweya wako unogona kuzvidzidza nekuzviziva izvozvo. Hausati wanzwa here vanhu vane 20 years in marriage, mumwe kana akupopota anoti haundizive mushe. Shuwa pa 20 years vanhu havazivanera. Kureva kuti chiri kuti haundizive chatouya izvezvo. Ende chinorova. Uchaona nemarovero acho kuti ava ndo vauya manje vakundirova. It takes spiritual maturity kugona kupatsanura kuti uyu munhu ari kutaura but apa agarwa asiri ari kutaura. Tine madebate nehondo dzatinoita nemweya, but mweya iyi tichidebata nevanhu. Pauro achibata anoti hatirwe nenyama neropa. Zvoreva kuti kurwiwa kuriko, but gona kuunderstanda kuti enemy ndeipapo. Ndiye munhu wandinaye mumba here kana kuti pane zvekwavo. Isu nadzimai pane patinombokurukura so. Tichiudzana kuti uzakana maroorana uyu akabva kwawo, uyu akabva kwawo. Uku kune masecrets, kune masecrets. Mai kana taatuta kuda transparency. Why? Because patinozonamatirana paite taakuziva kuti kwaadzimai vangu kune mweya wokusagara mumba. But ivo varimo. Saka zvinombopota zvichishanya. Kuwana vanoshanyirwa. Unonzwa nemamatauriro mwemusi sotozati tete Georgina vauya. Uya haasi muwangu andakaroora but pashanywa apa. Nekuti naiye after some time unozoona kudzoka iti dad I'm sorry. Unozati ayo ndaitozati hausiriwo. Izvozvo mukagona kuzvinzwera nekuzvibhalansisa munopfuurira mberi. Nokuti pane pamwe pekuti munhu asiri ari kuita, ari kuitiswa, but nekuti haugoni. Saka amai avakaziva kuti mwana uyu mwana akarongeka, but ukaona ane hunhu. I respect mumwe mudhara futi. Mark 9 akauya kuna Jesu. Zvikanzi ndakauya nemwana uyu kuvadzidzi vakamutadza. Zvinoti kana zvamubata zvinomuisira mumvura, zvikamubata zvomuisira mumoto. Saka baba vaitozva kuti mwana wavo anopota achibatwa. Haasiri ari kubata, ukaona akutobata abatwawo. Ekalanguage kunoona nekwakabatwa so. Pane munhu wokutoona ari mustreet unozati uyu akabatwa. Saka zvese zvaakuita inyaya yezvakamubata. So baba ava vanoda kuti mwana wavo agone kudelivwa. Ende vari kutosaidhira mwana wavo kuti aiwa kana zvatomubata. Kureva kuti iye kana asina kubatwa nazvo mwana ari right. So kune vanhu vaamachuwa vekugona kuona nekunzvera kuti unhu hwemunhu uyu pasina kuti handei kudeliverance uku. Apa panda deliverance ava. Matauriro anogona. Osa kune vanhu vanotaura zvekuti unonyara iwe uri kunzwa. Iye asina kana chaanovhunduka. Vanhu vanonzi ana windi vaikurengu. Anotuka zvinyadzi zvokuti munoshaya pekupinda. Iye akasununguka. Kuna vanhu vasina kukwana kusvika palevel kuti munotonyara ndimi. Kuna wokuti akapfeka so vanhu ndo vanenge vachinyara. Iye akasununguka. Kurati pane mweya uri paari wakamubvisa zviri normal zvacho. So imi pamunedza kutaura naye hamusi kutaura newacho apfeka, uye apfekedzwa nezvamupfekedza. Kureva kuti ukasaunderstanda zvemweya unofaita zviri panyama zviri wrong. Goliath chaiye aitofamba naamabhiera. Ukaverenga zvakanaka Goliath aiva nemurume aitakura amari yake. Amabhiera aiva paside. But David paari kufaitana naGoliath haambofa akakanda matombo kuna amabhiera. Antoziva kuti uyu kutakudzwa but problem mudharaunda. So amai avaona ndokubva vaziva kwekuenda. Ndo imwe nyaya kuziva kwekuenda. Ndokuti kumwe kwatiri kuenda hakusiriko. Unoziva kuti pane dzimwe nyaya dzekuti wakaenda nadzo kune vanokansela marriage, but marriage kansela kana officer kutori kubasa.
hazvinoti yake imba iri perfect aiwa anoshanda ikoko. Handisi kuti musaende zve, ndingoti asi vanoshandawo ikoko. Kune zvekubasa nezvelife. Ano steps anokuudza these 3 ways kuti murume adzoke, you take this step, you take this step, kuti murume akude, you take this step, you take this. But zvikasvika pa spiritual level yokuti wako ane zvaakaitirwa nevanoshereketa akaenda, manotsi iwayo haasi valid. Zvakunzi unomubikira unomukisa, unokisa adzoka, wako haachadzoka. Unobikira ari kuda kutodya wacho, wako anouya akaguta. Unoizvona manotsi andapiwa anenge haaite pangu apa. Iyo mando inonzi inoda Jesu. Nekuti manotsi haachashanda, kungwara hakuchashanda, kurongeka hakuchashanda, zvese matricks aunogona haacheuke. Kana watogadzira musoro chirudzi, musoro wacho haasi kutomboona. Unenge uchawakwenya kuti hamusi kuona ndagadzirwa. Shungu dzese nekuita kweso yako nyaya inoda Jesu. So amai vakaziva kuti kwa Jesu ndokune nyaya. Vaikoko heru dambudziko manje Jesu anofamba nevadzidzi. Mai avakaya vachichema mwanakomana waDhavhidhi ati nzuroi ongoni. Vanzi vadzidzi vakaenda kuna Jesu zvikanzi Ishe mudzingei. Osa dambudziko rako harisi dambudziko kumunhu wese. Sorry ngokudza chokwadi cheupenyu. Dambudziko rako fuka tichakunzwisisa, tichakuandesenda, tichaita seone pamwe patogona ngokubhaiza by real life. Dambudziko rako nderako. Ameno pamwe handisi kuparidza pandikunzwa ndikuparidza. Because tinaona unzwa kuti tiritese hama yangu, tiritese hama, ana tiritese unowaziva here. Bvunza munhu akambochata akaudzwa kuti tinomira newe. Anodza tsana hasi kunyepa last minute. Unonzwa nyaya dzekuti unodemba kuti saka unobuda iri muchato. Ava ndo vakambisa keke, ava vakambisa gauni, ava vakambisa zvakati. Kupledge it's easy. Kuzadzikisa pledge mutambo. Saka chona urorama life yemunhu ari disappointed why unotemba kupromiswa. Hapana akati acharonga zvakati, pana akati acharonga zvakati, akati achazoita zvakati. Amai vauya kuna Jesu vari kunzi Ishe mudzingei. Ane dambudziko mukadzi. Indaitira kuti ukatenda kwa Jesu, vanhu vakaombera Jesu ipicture yechechi. Kuti chechi inobva taiwa mumwedu ngatimirei naye mwedu. Peter akaurayiwa naHerodhi akafa. James was killed by Herod. Peter ndokubva asungwa naSam Herod achida kutourayiwa futi. Bible not and the church prayed for Peter. Asi James anga abuda church. Ine my favorites ayo church. Aina matiri munhu wese wese. Peter mujeri maakabuda magedhi akavhurika egaya. Last week manga maurayiwa James, another apostle. Church ufunge ukafunga kuti kudenga kuchechi kunopinda vanhu. Vanhu vane my favorites. Wava akapiwa chimuti akanzimbo rova. Even akakosora iri powerful baba powerful. Uliyatsona iwo kana ukashingirira. Pakafa James. Peter akapabuda. Ende vari tu havana zvavakaita. Peter akanamatirwa. The church prayed for Peter. Why was the church silent on James? Handizi. Bando pakandiudza kuti zviriko. Kune kunzi vakaita dambudziko tinotana usatonamata nawo. Mumunhu uchava kuti muri kuziva here nyaya yangu akomana. Kana muri kuziva here nyaya yangu. Why zviriko? Why because kuchechi hakusi kudenga. Dambudziko rako ukati riri kubata moyo munhu wese. Sorry todati chokwadi chinobatsira unosununguka. Unotozoona kuti ndakutofanira kukwinya pana pandinamati. Nekuti vandakatrust kuti vachandinamata. Pamwe pacho ndotokudza kuti I'm praying for you. Andini pastor ndikutokudza. Ndiri muvhangeri all right. I'm praying for you. Praying for you. Aina proof ka. Ko unozoenda kudenga iri kuti takanamatirwa. Yakunamata ndeyedunga munhu utosimba. Vachazodai kwa usingazive kwa vanoswera netime yavanokunamatira. Ufunge nesu kuti nenyaya dzedu. Mwa vatari kufumura madhiri echifundisi. Ndo panoti munhu. Like me I'm married. Kana ukatofona kuma10 mfundisi namatirei. Ni ndakatobatwawo. Time yacho pane pasina ufunge. Asi moda kuti imba yangu ipararere.
togara tingori mumweya so tichifunga nyaya dzako inoparara ka. I just want to encourage you. Kana yaya kunamba chata serious. Ukati ningachazodai ndo panoti munhu iva serious ne life yako. Vari kudzinga mukadzi kuti ngabve pana vatori maapostles. Vari kutoziva kuti Jesu anobatsira. But uri komweya ungonzwa kuti aiwa unoresistwa pachechi. Mark 2 vakauya nehama yavo chakaita kuti vapinde pamusoro pemba padhopa pasina kuvharwa panga pakangomira vanhu. Kune vanhu vanongomira kuti usapinde. Ende mumba imomo muna Jesu ari kutoparidza rudo but varimo havana rudo rwacho. Kusvika vanhu vakaita rufu yekupaza muchechi. Chirema chaunzwa ichi pane kuti vatamuda ndambudziko ngaende kuna Kristu akati wakaremara kudaro as long usina kubata time ndiyo. Kuna vanhu vari tough. Kuchechi kuna vanhu vari tough. Amisha ndo utafu wanga una Joshua. Vanhu vaiti vakatadzira Mwari. Mozisi ainopfugama utochema Mwari vanhu venyu makavabvisa Ijipita varangarirei. Joshua paakapiwa chimuti vanhu vakuita zvavanoda zvekutamba izvi akati hama dzangu kana musingade ini nemhuri yangu ndakutopinda namadhamu Kenani handina musi kuda indakasiyana naMozisi anokupfugamira ini handina mateni. Joshua haiti zvekwamozisi zvokuti kana makanya kuti she vanhu venyu varangarirei anotokudzai point blank kuti kana musiri kuda ini nemhuri yangu totora Kenani namadhamu nevana vangu kusvika serious. Upenyu ufunge ndewako. We fellowship together, we encourage each other, but make sure you are dedicated, you are a fighter concerning your life. Vari kudzinga vana mabishop aya vadzidzi vaJesu vanga vari tough neimwe time vakambodzinga vana wadzwa nevana chaivo. Svika Jesu ndakazoti aregai vana vauye Peter anga aramba vanga wakamumoyo zvekuti havadi kana kamwana padhuze naJesu wavo. Saka mai ava vari kutonzi ishe yandadira manje statement yevarume ava havana kudzinga amai ava vari kupa ripoti. Chandodira Jesu wacho haatori maripoti evanhu, anoshanda mukuziva kwake nenyasha dzake. Dai Mwari ainzwa maripoti evanhu against your life dai wakadzingwa kudhara. Vasingakude vakawanda ufunge iye ndiye anokuda beti. Ishe mudzingei ende inzwa kuda kuzvikwanisa man. She is crying after us. Mukadzi ari kuti mwanakomana hasi kuti vanakomana. Mwanakomana waDhavhidha but kunoona kuti unongokwanawo somuprogram kuti ari kuchemera isusu. Hakuna akauya kuzochemera munhu muchechi, munhu yakazochemera Mwari wake. Yekuchemera vanhu imbomira chemera Mwari wako. She is crying after us. Mudzingei kabve pano nedambudziko rake iroro chinofanirwa kudzingwa chiripo idhimoni but kana musina simba rekudzinga dhimoni munodzinga vanhu. Ishe mudzingei, she is crying after us. Ana Peter vana power rekumudzinga vari kungopa ripoti yekuti mudzingei. Zvino iye kana achikuda haashande neripoti yaPeter. Jesu haana kudzinga mukadzi uyu. Asi Bible rangu rinoti he answered her not a word. Zvetange zvawese kuti Jesu wacho ari kuignore. Kana rati shoko rati haana kudaira kana kuti he answered her not a word. Ndo zvaigona kuita kuti mukadzi ati Jesu wacho ofuta asi kuda. Pane time yaunoti ukanamata haunzwe answer, haunzwe Mwari ende zvinhu zviri wese. Indakaudzwa Mwari anopindura apa ndaudzwa anomboignore. Unoverenga ndisachida kuti munhu ave nebhaibheri rake. Unodzokora kuti watara shuwere tsano riri muhanzi he answered her not a word. Iye atonzwa anonyararirei rekani kupefectiri pachena. Kunyarara kwake kune nyaya 1. Is a jealous God. Haadi kuti uve nevamwe vaMwari. Saka ari kuda ndo the only way yaanogona kuverify kuti wainga inini here kana kuti une plan B. Nokuti vamwe kutouya sokutraya zvikaramba unoenda somewhere. But kune vakatouya zvachose. Kuti hama dzangu ndikasanamata ndichanamata. Zvikasafamba ndinonamata. Zvikafamba ndinonamata. Ndikavengwa ndinonamata. Kune kuti kana zvaramba pane kwatichaenda.
So Mwari unoda kuziva kuti munhu akainga inini here kana kuti akainga kuti rikasorovwa oenda kana kuti anondida whether ndamupindura kana kuti handina, whether basa wariwana hauna but kuchechi hausi kuzorovha. Mwari ngave neimwe chokwadi maari kuti uyu anondida haasi kushanda but kuchechi anotouya, mari yake ishoma unotokwereta but kunamata haaregere. Mwari ngavamboona shungu dzako, shungu dzako ufunge pane zvadzinotaura kuna Mwari. Kuti unonamata kana zviri right, even zvisiri right, but Mwari wacho akafanirwa kunamatwa. Saka shamwari dzangu dzaimboti akunamata uku hapana chiri kumbochinja kuzodi, ndikati whether pachaita change or not, he is worthy. Nokuti wakandisika. Saka ndichamunamatira yekuti akafanirwa kunamatwa. Yekuti ane zvaaita yato part 2. Yaari kutonamatirwa ndeyekuti asina zvaaita. But nokuti wakandipa upenyu, ipapa ndo pandakagarira panapa. Kundiri kunamata Mwari unondipa upenyu. So he answered not a word. Why pari kungotsvagwa kuti uri pano here kana kuti uri kungotraya. Saka tiona ukapfimba musikana anomboti rambei, iye achida zvake. Ina adzimai angu pandakavapfimba vakanditi kwana, but ane vana 3 nakwana iye. Ushati kwana chii papa? Unotozvishaya, aiti kwana. Tane 3 nakwana iye. Ndakazodiscover kuti kwana wake airiwa kuti kwana muprogram. Shingirira uone unotokwana, shingirira chete. Why? Because kana usingarevese akati siyana neni unoti makawanda man, last born rewe. Andozati wanga uchingopfuura, you were not serious. But akakuti kwana ukadzoka futi mangwana unozati uyu anoda inini. Ana plan B. Ane plan B hanyengerere. Akangonzi siyana neni anobva atoti ndagara futi handisitomboda wandi serious. So he answered not a word. But mukadzi akaramba aripo pasina mhinduro. Svika Jesu wakatanga kupindura. Svika Jesu wakatanga kumudza, ndakatumwa kumakwai ekwai Israeri akarasika. Remember, she's a Canaanite woman. Kudati aronza uqualify pa type yandakatumirwa so far. Haana kubva futi. Hama dzangu munoziva here kuti mumhinduro dzinenge dzinobohwa so kune vanogona kuona chizaruko chinoita kuti zvawo zvifambe. Haana kuti ave nemwana anga ashaudwa pachechi achinamata ari apa. Bishop vakamutarisa vakati mukadziwo unosvika rini uchibatwa newaini? Kudhakwawo waini yakakubata, unosvika rini wakadhakwa newaini? Zvikanzaiva ndiri mukadzi ane shungu. Chinzwa pureya yake manje, Mwari mukandipa mwana ndinosiya pano. Azvitora kupi pakutukwa ipapa kuti Mwari ndazoona kuti tine matambudziko akafanana. Ina handina mwana imam sisina bishop. Anofanira kutoti encourage akutoshaudha vanhu. Saka ndada kutombobatsirawo imimi nemwana wamuchandipa. Knelt down, he worshipped him. Ndokubva ati Lord help me. First stage auya achida help, mwanakomana achichema kuna Jesu. Second stage anosvika paanopfugama ochikumbira kubatsirwa. Zvoreva kuti pane chinhu chaadiscover kuti ndikangosvika ndine chichemo changu achisorovwe, but ndikasorovhawo chake chipi. He is looking for worshippers. Ari kutsvaka vanomunamata kuti agone kunzwa minamato yavo. Maybe I'll explain Matthew 6. Matthew 6 inoti kana maakunyengetera pindai pakavanda muvhare door. Mwari anoona zvamunoita achakuropafadzai. The God who sees what you do. Teaching ndeye prayer mashoko. Answer is kuma words. The God who sees what you do will reward you. So reward in a connection ne what you do, not what you say. Sandi chiti ndokukareja kuti uzotengawo Bible. Zvirekere kuita zvinyowani. Ufunge ndo zvirimo. Kana ukatovhura reshona rinoti Mwari anoona kwete anonzwa. Iyo iri teaching a prayer. Kuti imwe part ye prayer action not words. Nokuti respond ya Mwari haiuye kuma words beds. Inotambira futi ku action zvaunoita. The God who, all right, I'll download this way. Ukafimba musikana ukandoda tokuroora next year, anogona kuramba. But ukadzoka next year unosvika arorwa. Saka unoita mubvunzo kuti ingwa ndo zvandaitaura. Ndo paachakudza kuti handakuramba zvawaitaura, ndairamba chaitaura. Iwo uchitaura iye achiona kuti imba ndoida bandonyura apa. Asinofunga kuti anongoda mashoko bedzi, anotoona paari kubva. So Bible rati Mwari anoona zvamunoita uchakuropafadzai. The God who sees. Kurati part of prayer haasi mawords bedzi. The other part is what you do. Ufunge kunamata kuita.
maybe kanikupe shona yakati dzikei. Mwari unonzwa munamato wemunhu anonamata. Nokuti kunamata nekuita munamato zvakasiyana. Takambopinda mune imwe kombi ada kurovera nezvifeyo zvavo zviri kuback seat zvakati Jesus. Ndakaziva kuti asiri watonamata kutorwa. Uyu ndewekutya. Kana iye anotoziva kuti handisini ndiri kushedzwa kutya. Mwana wangu anonzi Divine anotamba newapfana wapa next door. I love example so much. Zviwe tangible. Anotamba newapfana wapa next door. Pandobuda ndichienda kutauna vanogona kushedzera vese ndiri pagate so. Daddy, vamwe vakanongokopawo. Daddy, mutunzire machips. Pandodzoka manheru nemachips. Handiende mudzimba dzevana vaoshedzera vese vayo ndichinonoka kuti vanga vataura kavana venyu machips. Hakusi kunyima. Ndine zvandoziva. Chandoziva ndeichi. Ava vashedzera vateedzera wangu. Vasi vangu. So naMwari unozviziva paunonamata kuti uri kuteedzera zviri kuitwa muchechi. Haunamate unopinda chechi but uri kuteedzera zviri kuita vanonamata. Saka kana ngirozi dzakuya nemaropafadzo unoziva kuti itimu rekukopa harinamate. So relationship besides challenge is key yeanswer. Relationship besides kuti une challenge ndo key yacho. But tinonamata kuti baba vedu vari kudenga tinotanga neukama relationship. Tozoya kuti tipeiwo chingwa chedu hautangiri pachingwa unotangira pakuti ndiye mudhara. Saka hachisi chingwa chevanhu vane nzara, chingwa chevana vacho vaita nzara. Manje uri kunzara chete kumwana hauko. Kungoti mudzoke nemachips ani. Kana ndime mungaende mudzimba dzevana unotamba nevana nditanoka vanga vati machips ndichibuda. Kana vabereki vacho chikoti udokuwadza vana vavo. Hakuna munhu ane mwoyo wakasvika ipapo. Kuti vapfana vazonditumira kana ndichibuda. Basiye baba. So mukadzi uyu audzwa the lost sheep of Israel haaqualify pa lost sheep. But paaudzwa kuti haaqualify, akuqualify ne-worship because he is looking for worshippers. Pakumunamata ndo patinoona one identity, we become Israel by faith. Nekuti tinomunamata. Saka mukadzi ari kuti physically handiqualify, I'm a Canaanite. But when I worship God, I lose my identity in the natural. Then I gain my identity in the spiritual. Munhu wese ane rudziro rwake pamweya. Munhu wese ane identity yake pamweya. Saka uchaona mukaenda kana mamboenda kung'anga, ukaenda kung'anga yechidzimai chaiyo inonzi asekuru. Iyo ine mazamu yakatosunga dhuku so ndase ukataiwa ndigogo unotovhiringa matari buda panzi unotodzingwa. They respect spiritual identity more than what you see. So amai avagaina identity spiritually. Inzwa una identity yaunofana kuluza kunzi museya mwai kana wakunamata Mwari. Mwari ngaone mwana wake kwete kuona gurundoro, ngaone mwana wake. So mukadzi paangu woshipa wira mutsoka ane new identity. Paakuzokumbira manje aqualify. Ndokubva ati Lord help me. Ishe ndibatsirei. Jesu ndokubva ataura imwe language manje. Handingatore chingwa chevana ndichipa kumbwa. Oza unonyatsobata musoro so ndatoimbwa ere nedambudziko rangu iri. Ndaiti Jesu wacho munyoro but akutondiita imbwa chaiyo. Kune message yaunofungidzira kuti haisi yako kusvika waakuziva zvazvinoreva. Ndokuka kushona tine yatinoti madimikira. Aya kuti akuruma nzeve ndewako. Apa rumwe munhu paye. Panopiwa munhu advice ndo marumirwo wacho. So ukanzwa kurumwa chako cheko unorumwa ukakuvara. So Jesu ane mutauro wakavanzika. Handingatore chingwa chevana. Healing iri kutaurwa. Muviri washe, the bread ndiye. Handingatore mavanga angu ndokandira kumbwa. Ndokubva awirirana nazvo, ndokubva ati hongu Ishe. Oza kuwirirana nemashoko akadai zvinotora kukura. Mamwe mashoko atinowirirana nawo vasati vakura vawirirane nazvo. Handitori chingwa chevana ndichipa kumbwa. Ndokubva ati hongu Ishe, anoramba ari Ishe. Achitaura karafu ikaka. Ingawani mbwanana dzinodya zvinodonha pasi petafura. In other words, mukadzi adiscover kuti zvinhu zvandiqualify kuzvidyira patafura but ndinoqualify kudya ndiri paposition yangu.
Do you know kuti zvimwe zvinhu zvaunochemera kuti Mwari ndipei hauzviwani mulevel yauri kutsvaka, unozviwana mukuzvininipisa, nokuti zviri designed kudonha kwauri kwete kuti upiwe. Zvimwe zvinhu zvaunoti Mwari ndipei wakatopiwa, inyaya yekuti hausi right position to receive. Mfana wese ari muno mani 4-5 years mukomana animbomunamatira kuti ave nendebvu. Kana kati I believe in miracles, noti kura itsano dzinobuda, hapadi prayer, tsano mukakura dzobuda idzi. Kurato already Mwari vakatokudeposita potential mauri. You just wait for the right time. Atimbotsanya azita totodya dzinobuda kura. Kurati kune zvinhu zvatinotsvaga zviri already done by God, but nokuti hatisi mu right position. I believe in the God of miracles, but I also believe in the God of systems or principles. Ndiye akati let there be light, chiedza chikavapo, rima rikadzoka futi, haana complainer. Bible rover rati he created the sun to rule over the day and the moon to rule over the night. Kurati kwane 2 levels ye light, spoken word, then light rinobva pa solar system pazuva. Zvoreva kuti Mwari uyu anooperator mu spiritual dimension yema principles, operator ma miracles and principles. Anoziva kuti munhu wese ari munomu hamuna akasikwa naMwari. Vakasikwa mazita avo ndinawo vanonzi Adam na Eva, unless uchinzi Adam pamwe ndiwe, but vandoziva kuti vakasikwa ndi Adam na Eva. Vamwe vese you are a result of reproduction, not creation. Wakatoberekwa una kusikwa, vakaberekwa i2 varimo. Adam ndokubva apiwa a command, be fruitful and multiply. Miti yauri kuona panze haisiri yakasikwa. Miti yakatotanga kusikwa yakapiwa a word of command. A seed will produce after its own kind. So reproduction ne creation zvakasiyana. So pamwe paunonamatira zvimwe zvinhu kuna Mwari, tanga wanzvera kuti izvi zviri kuma miracle side here kana zviri ma principles yekuti I must act and things will happen. Saka paguva raLazaro haatange nekuti Lazaro buda. Boza akamuti buda anotouya, but akarorera padombo anofa futi. Pakudiwa a principle kuudzwa vanhu zvekuita, bvisai dombo, mukaseri bvisa, this time anorewa nedombo iroro. Kune mwana akamutswa naJesu anga akafa. Ndokubva Jesu ava pa instruction kuti mupei chekudya. Kurati mukasamupa chekudya anofa futi nenzara. Apa hameno zvamuuraya, but this time akamuka mukasabika panofiwa. Ama principles. Panonzi munhu ararame nechingwa bedzi, parora kuti ukatoshota kachingwa panotofa munhu uri munhu wemweya. Kari kunzi bedzi kaka fraction kaka very powerful. Hey, ukashayiwa chekudya ukanamata stereki unofira muprayer. I principle ye life. Life is a gift from God, but what you do does not preserve a life kana kuiluza. So mukadzi auya awira mutsoka, ndokubva awirana nemessage inorwadza yekuti handitori chingwa chevana ndichipakumbwa. Ndopazoti aiwa kana tiri imbwa papakeji yepamba, imbwa imhuka dziri domesticated dzinogara pamba. Kana chingwa chiri chevana chiri chepamba, indiriwe pamba. Ndakungoziva position yekuenda ingewa nembwanana dzinodya zvinodonha pasi petafura. Kudonha hakusi kupiwa. Kudonha ilaw yakasetwa naMwari kuti as long njinji iri pamusoro kune kasimba kanonzi gravity kanochikonzera kudonha. So kune zvimwe zvinhu zvakadesignwa naMwari kunzi zvive zvako kana wa mu right place. Saka uchiona kuti Zakeyo haana kukoka Jesu kuenda kumba. Zakeyo akakokwa naJesu. Ilaw yaakaita temper with. Remember, Jesu ndiye ari kuuya panyika kuzofira vatadzi ari pamuti paKalvari. Zakeyo ari mutadzi, ndokubva awanikwa ari mumuti atora nzvimbo yaJesu. Jesu ndiye anofanira kuenda mumuti achifira vatadzi, but ukazoona mutadzi mumuti, saka kanzi kasika kuburuka. Watora nzvimbo yemudhara, kasika kuburuka. Position yawatora haisi yako. Iwe naturally muenza akoke muridzi wemba kumba kwemunhu iye. Ndini ndinokoka unzi hande iwo kwedu mufundisi, kwete kuti ndiri kukokai kumba kwenyu. Inauye kuti Zakeyo watora position ya Kristu. Zakeyo paakatouya aida kuona Jesu, kupera kwenyaya ndiye akaonekwa, akaenda mu position inochinja kuti hauchaona waakuonekwawo. Anonzi ma principles ukasashanda nawo, nyangwa ari Mwari wetsitsi, Mwari wenyasha, unofunga kuti kudenga hakuna Mwari. Ndobuka tese takamona wrestling madoubles. Ukanyanyorohwa kana wakachema zvakadii, referee chaiye ndiye anokuregera uchirohwa.
haapindira, hakubatsira, haudzi mwaoko kuti pinda. Uri kurohwa une zvaunoziva kuti kana ndanyanyorohwa ndinoswedera kune mumwe wangu ari fresh, ndinotambanudza ruoko, mumwe wangu akandirova ane right yekupinda kuti ndiregere kurohwa. Saka panoda kurohwa kuti usarohwe. Saka ndichirova shoko nzva ndonyatsorohwa ndokuti uregere kuzorohwa. Uyo akakurova unofara nokuti uri kuziva zvazvinoreva. So kana ariri shoko raMwari riri kukurova, fara. Jacob akatodzwa rwana Mwari ukakunda, which is impossible. Hakuna munhu anorwana Mwari akakunda. But ukaona Mwari varwa newe, you win. Nokuti vakatokufuratira panofiwa. Ukaona vati chuya tirovane, wapinda. Saka iro shoko rinokurova, rinokurwira, harikurwise. So amai havati ingowani imbwa dzinodya zvinodonha pasi. So ndoda kuti ndiparidze pamusoro pezvinhu zvinodonha zviri kutsvagwa nevanhu kuti dai Mwari atiitira. Kune maprinciples arimo mushoko raMwari. He is a miracle working God, but he is the servant of his word. Ari guided nemaprinciples eshoko rake. Zvinhu zvaunopfugama kuti Mwari zviratidzei itai, havaite. Sorry to say this and I will repeat, ndikupe principle yacho. Wouya pano kuti Mwari munoshamisa zviratidzei, vanenge vachakukunya newe unoshamisa haunzwe. Muri kunzi giving or zvishamisei baba, makasumudza marombe kubva muguruva. Rombe kubva muguruva hazvinetse Mwari. But guruva ndiwe unozunza wega. Iye anokubvisa kuguruva. But remember kuti waigara kuguruva kune guruva. Pamazvigaro namachinda hapadiwe vane dust. Saka iye basa rake kukusumudza muguruva, juti rako kuzunza guruva, padenga hapadiwe vane dust. So tona kutoziva kuti usati wagona kuzunza usumudzike. Haureme kuti Mwari atadze kukusumudza. Hausati wagona principle yekuzunza dust. Church, hear me very well. Chingwa chinodonha, imbwa dzodya. Amai vauya vachitsvaga, vachikumbira. Zvavakumbira hazvisi muklasi yezvinhu zvinopiwa vanhu. Zvinhu zvakapiwa vanhu vakaziva pekuenda. Tine zvatinoti Mwari vachaita zviri muklasi yezvinhu zvavakatoita. But kuti zvimanifeste mauri kuziva zvekuita kuti usangane nezvawakaitirwa. Vana zvipo zvinobva kuna Mwari. Kana ukanamata sei ukasaroora hazviite. Wakatopiwa vana unawo izvezvi pauri papa, roora uone. I know pane munhu anoti prayer is the master key. Prayer is one of the keys. Pane zvinoda wisdom knowledge action kuti zvimanifeste. Nokuti zviri muklasi yezvinhu zvawakaitirwa. Iwewe mujayo une vana mauru. Changosara kuroora kwete kuita prayer, kuroora. Saka uchiona asinganamate paakaroora akaita matwins. Iye asinganamate. Inya kuti akatoroora. Saka already zvakadepositwa naMwari. Saka paunoti Mwari vachandipa, uri kutaura zvawakatopiwa. But hausi kuziva action inodena kuti zvimanifeste. Pane chingwa chinofanirwa kudonha nokuti unopinda pano, unonamata pano, nyasha dzepano. Elisha kuti ape Elijah double portion yeanointing. Ukanoverenga mushe haana kumupa asi akava nayo. Bible rangu rinoti a mantle fell from Elijah and Elisha picked the mantle. He was not given. Why? Nokuti vachitofamba vese pakatouya machariots akaapia. Uyu akasumudzwa nechampupuri akaenda mudenga. Uchatozoona kuti Bible rinoti mudenga a mantle fell. Vachifamba vese haana kupiwa. Zvimwe zvaunotsvaga kuti ndipei hazvipiwe munhu zvinodonhera vanhu vari right position, right understanding, vaita right action. Ukaiverenga scripture inotobuditsa pachena kuti Elijah ari mudenga. Elisha akabvarura hembe dzake achichema achiti my father, the chariots of Israel. He tore his clothes into two. Chaakumbira in double portion. Double ino represent 22. So which means ari kuplanta a seed of what he is asking for. Achema but azvuye nekuchema. Bible rangu rinoti vanodyara nemisodzi vanokohwa nemufaro. Hariti vanodyara misodzi, tears are not seeds. Imbomira kuchema imboita zvinoparidzwa. Ndichanochema kuna Mwari wangu. Ukaenda kumataredzi mhosva, ukamiswa apa. Onzi baba mune bvuma ire kuti makarepa mwana uyu. Ukachema ukazvirovera pasi. Major Street hati abereki mudhara achema atizodaro. Yapera ngaende kumba. Zvinonzi baba kana mapedza kuchema toda umbo. Mukawedzera kuchema munzi remanded in custody. Kuchema akupedze sentence mukoti. So in the courts of heaven, they got no respect my principles more than tears. Sorry kungokuonesa. Bozo no chema stereke.
Indakurira kuzayoja kusaja kunochemwa. Zvakuti even usina chekuchemera kwangoni mwako unotojoina. Takachemawo. And so it's bad to cry. But after crying, paiparidzwa. Wakati kuti kana tachema so Mwari anzwa ndekumba. Tapedza kuchema tapokuta musodzi. Panoparidzwa kunzi vanhu vazive zvekuita. Let's respect the principles of the kingdom. Pani chingwa chinofanirwa kudona, muchato wako unofanirwa kudona, but unodona uri under a certain table. Usanotsvaga chingwa, uya to be under a table. I picture ye submission. To be under. Ingowani mbwanana dzinodya zvinodona pasi petafura. Kana uri pasi petafura, unenge uri munhu akazvininipisa. Hausi kuonekwa kumusoro, but chingwa haushayi. Kurati chingwa chinokutsvaga iwe wakavigwa. Nyasha pane dzinofanirwa kuflowa kwauri, kwete kuita dzekutsvaga. Vanhu vanotsvaga zvinhu zvisingatsvagwe. Even inini mukadzi akaporeswa Jesu, abata mukombero waJesu. Anoziva Jesu akatobvunza ndiani andibata. Saka anopora sei asiri kuzivikanwa. Aiwa, kana Jesu achiti pana andibata, ndiani andibata, kusvika mukadzi akatozouya. Zvinoreva kuti mukadzi akatopora vasingazivani. Kurati ukaziva principle yake, unowana nyasha even mazita ako asina kunyorwa. Akatopora, Jesu akati pana andibata. Mukadzi akatozvaitopupura kuti ndini. Kurati mukadzi akatowana healing. Nekuti akabata the right position. Nhamo yataita ndeyekuti vanhu vakaignore maprinciples. Vakati ndofunga ndikachema ndikauchema kuna Mwari. Chinoita kuti tiparidze hama dzangu kuchema togona topanana katime kekuchema. But after crying, Mwari vanoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo kwete misodzi. It's good to cry, but the best after shedding tears, learn the right principles, know what to do. Ndatara pane imwe nzvimbo ndikati prayer haidzinge nhamo, inodzinga mweya wenhamo. Chinodzinga nhamo kushanda. Ukasashanda ukanamata stereki, unotambura uchinamata. Denga ritaiwa anonamata chingomupa ichini. Money follows what you do, your service, not your tears. Zvaunoita zvinoattracta zvinouya kwauri. Kwete kuchema, kwete kudemba. Zviriko phase iyo yekuchema iriko, nguva yekudemba iriko, but get knowledge. There are principles mushoko raMwari zvokuti aupiwe. Mukadzi uyu chaita kuti azonzi great woman of faith. Ari kuti okay, maybe I'll download this way. Amene anogona kundinzwa pana. Mukadzi auya ndaamai vane mwana nedambudziko kumba. Mukadzi is a shadow picture of the church. So amai vauya, she's an Old Testament church. Old Testament church yaudzwa kunzi mukadai zvinodai. New Testament church Jesus ndiye akauya pamuchinjikwa akaita zvaakaita, isu taakureceiva kubva kwaari. So amai apa vauya vari kuda kuti zvinhu zvivaitirwe, but pavazozoti ada kuitirwa is the New Testament church inongoreceiva. Inofanirwa kuenda pasi pemuchinjikwa, pasi peshoko raMwari. When you are under the word, when you operate with the principles, things happen. Zvimwe zvaunoda kubatwa musoro, dai wabatwa mukati memusoro, zvinoita. Ndofunga that's the picture yepabirth. Ari munhu akaberekwa ndakabuda musoro. Kuti panyika pauya usati wafamba funga. Unofambira mahara, unoitiswa nevanhu. Ngadzishande. Pasi petafura, that's a picture of submission under a certain system. Provide a bread for your life. Imbwa haitsvage chingwa. Chingwa chinotsvaga imbwa. Haizunze tafura kuti manonoka tinofa. Chingwa kana chiri chevana uno, vana kurasarasa. Saka you are under a system isingakushayisi. But iwe uchiregera kubva pasi petafura, woti ndakunongwavha. I warned people a certain time. Kuti kana uri muKristu, don't look for green pastures. Enda pana Psalms 23. The Lord is your shepherd. He is the one who leads you. Ukaona ma green pastures, unofanirwa kubvunza ari kukufudza kuti ndekwedu here. Nokuti kumwe kwacho kuri green today, but it will never be green tomorrow. Tine madecisions atakaita taudzwa. Kunza abuda muno amuna mari enda uko. Vanhu haikoko kuti achidzoka zvakunetsa. Kwanga kuri right, but ramangwana hakuzoita right. So the Lord is my shepherd. He leads me. Kana ndiri sheep, he are shepherd. I don't look for green pastures. He leads me. Mwari ngaakutungamirire pama decisions.
good thinking, intelligence nemaconnections ukazvitrasta pamwe pacho unochema. Havakatondiudza zvavo zviri kutoita kuri kuita mari neshamwari yako, hakuna garanti yekuti uchanoitawo mari ikoko. Nyasha nenzvimbo zvinosiyana. Mwari vakatoti kuna Isaac, don't go down to Egypt, stay in Gera. But kune vaitodzwa naMwari kudza ibva ipapo enda uko. Be under a table, a system that will provide blessing for you. So the devil akada kukuataka anounza mashoko ekuti ubve pasi petafura. Ibva ipapo upenyu kuzvinamatira. Tine zvinhu zvatinozvinamatira nekutsvaka Mwari kuti zviite. Tine zvinhu zvinouya nekuda kweassociation nesubmission to a certain anointing. Kune zvinoitika nekuda kwenzvimbo yauri, kwete nekuda kwezvauri. Ukaenda ku-UK kunotonhora, whether udi kutonhorwa kunongotonhora, environment. Ukaenda kumuzarabani kune mosquito inoruma, kune malaria. Whether uri mukristu hausi unorumwa uri bishop. Environment ine zvainoprovide no matter how anointed you are. So ukava under a table now, attack ya devil ndeyekuti ibva ipapo uya kune imwe table iri kuno. Haasi ese matable ane chingwa chako. Mamwe matable ndeyekungoita decoration. Akanaka, zvinonakidza. Murume anonzi Naamani akati nzizi dzekwedu kuDamascus kune nzizi dzakanaka kwazvo. Iye anzi anogeza kuJorodhani. But Naamani waigeza yo kunzizi dzakanaka, sei usiri kupora maperembudzi? Kokumbogeza muJorodhani, nyaya haisi yerwizi. Zvine chekuita newe ndo zvine nyaya. Tine vanhu vakabviswa pasi petafura. But beware of good people who are not godly. Unobviswa pane zvinhu zvako, unoudzwa kuipa kwetafura, hauchaudzwa nyaya yechingwa. Aiwa zvekuti shoko raMwari kuparidzwa vataura kuti but munhu wacho haasi right. Iye asiri right yeyu kana pane tafura ine chingwa changu. Made kuti ndidye zvangu. Pane kuri right kusiri right kwauri. Pane kwaunonzwa kuti kunoku kuri bo, but kuti zvine chekuita nelife yangu here, it's a deeper revelation. The devil knows kuti pauri papo ndo pane breakthrough yako. Saka vhangeri anongokupa ndere kubva ipapo. Chete. Hatori blessing, anokubvisa pane blessing. Canaan haibviswe ndiwo usingapinde. Promised land haichinje, but ndeye vanhu vanofanirwa kutenda vopinda. But iwo manje wakaipa anoataka iwe, unopiwa mamwe maonero ekuti unoshedzera kuti paano pabvute ratiri patende ratiri hapaite, rega ndiende somewhere. And the devil knows ndakuwina. Mushumiri mumwe nemumwe anodana Mwari in a certain place ane grace dzine chekuita nenzvimbo yaari. So vanoti vanhu vane tendency yekuti spekta muenzi udarika mufundisi wepanzvimbo. I've seen that. Kana kumba ndo culture yedu isusu makuru atakaita. Taiva nemawater glass nemakapa akanaka mukitchen unit. Mwana wepo ukaonekwa wakaibata. Ina mai vangu muzezuru vanti ndinomuka ngozi mukapwanya makapa. Ngozi yekapu. Zvinokosha ndezvevaenzi. Ukaona madhishitawo abuda musiwo tichidya, sekuru George wauya abude. Ikaucha yekuti vaenzi vanokosha ndo vanoitirwa zvakanaka. Vachishora vanhu vari panzvimbo. Abhaibheri rariyepa rakatoti a prophet muhometown make has no honor. Vanotogona kuva nechizaruko ndo vanogona to partake the grace dziri available. Vekure kazhinji ndo vanowana nyasha dzamuinadzo. Vabva kure ndo vanogona kuona blessing iri pamuri imuchiswera nayo. Kumarani kwandaimbogara kuwadzana, so kwaiva nen'anga muraini medu. Mota dzaswera dzakapaka pang'anga iyoyo nemasekirati aita ng'anga iyoyo. Tamana George ndo ng'anga yacho George, but paizara pa George. Waiti kana varasika vachikubvunza tinotsvagawo pasekuru George, tanzwa sekuru George vanobatsira. Zvichitobva taseka so kuti George bozi ndi George wemuraini, but haasi George kune rimwe raini. So there are times yekuti ukanyimwa meso emweya unoita kutamba nenyasha dzacho. Kusvika pakusuduruka pasi petafura pane chingwa chako. Kune zvinoitika muupenyu nekuda kwezodzo necovering iri panzvimbo zvisingaitike anyway. Nyasha dzinapita dzekuti vanhu vakaiswa pamumvuri vanopora. James hana. Take advantage of the grace that is available. Usabva pasi petafura
zvininipise uripo. Itsika yaMwari yakuti chingwa chinodonha pasi petafura. Samuel vati akomora achadi ngoita direct kwandiri andipa changu chingwa. Even magetsi chaya chitonzi ari kubva kwaari kubva anosvikira kunonzi kustation yemagetsi, power station. Akauya direct mbamako panofiwa. Kone ndiri kuda magetsi hafanira kuenda ina ndipei direct kubva kuExmo kwacho unofira mumba. Anoenda achitapudzwa sokusvika asvika pauri. Mwari ane tsika yekuti zvimwe zvinhu zvako hazvipiwe iwewe, zvinopiwa ari padhuze newe. Kwete kuti umunamate, asi ugone kusubmita nekutenda zvakasarudzwa naMwari in your life. David achibata akawana mukana wokuuraya Saul, akacheka hanzu yake pasaidi, haana kuuraya Saul. Vakamufurira vakati chitouraya enemy yesu pamaoko mako. Zvikanzi who am I to touch the anointed of the Lord? Achitoziva kuti anointing apa yakabva, akazodzwa ndini. Chinoita kuti arespecte payakabva ari kuti icho chakamboita kuti Mwari vasarudze munhu iyeyo, ichocho chekuti yaimbova choice yaMwari ndopandamirira ino. Zvekuti haasi right yaimwe story. Moses akaita mistake paMeriba, taura nedombo, iye ndokubva arova, mvura ndokubva yabuda. Aita mistake, but pane breakthrough mu mistake. Why? Level yegrace dzinoiswa naMwari ukatadza kudziona, unotadza kunwa mvura yako padombo. Chachindidzwe zvakanaka, kune dzimwe nyasha dzinouya muupenyu hwako, kwete nekuti wanamata stereki, but you are connected to Abraham kana uri Lot. Lot unhu hwaanoita muSodom, wekuti anoona venzi woti uyai mukumba mubike, itsika yasekuru vake Abrahama. Ende vauya kuzopisa Sodom yacho, vanotanga vatoudza Abraham otointerceda on behalf of Sodom. MuSodom muna munhu wani akanamata munhu asingagaremo muAbraham. Akati Mwari ko mukawana 50, ko mukawana 40, ko mukawana 10. There was an intercessor. I know when I preach, ndine backing yandinayo, kwete kuti I've preached so much. There are times yakuti Mwari wanonipa a good message, a powerful message, not because I'm a great preacher, but because you prayed for God to speak into your life. You are the reason why I'm preaching this way. Chinoita kuti mvura ibude padombo, musaita mistake. Mwari anditsitsi nevanhu vane nyota kudarika area ya prophet. Vanhu vangafire mistake ya prophet, vanhu ngavanwe. Kune nyasha dziri panzvimbo yakuti ukasuduruka chingwa icho chaumbofa ukachipiwa kusvika waenda pasi petafura. Submission is one of the keys in unlock whatever you're looking for. Jesu ari Mwari akaenda kuchechi ya Johani, akanobhabhatidzwa naJohani, denga rikavhurika, mweya mutsvene akauya pamusoro paJesu. Jesu haana kunamata kuti ave nemweya mutsvene, akapinda chechi yaJohani. Haana kuenda murenje kunotsvaga mweya, haana kuita fasting kuti ave nemweya mutsvene, akatopinda kwaJohani. Ndofunga ndo pakatangira chechi yekwaJohani. Tiro kwa John. John the Baptist munhu, Jesu ndi Mwari. Mwari ako kudemonstrate principle kuti nyangwe ndiri Mwari, I submit to a man for the heavens to be opened. Haana kunamata kuti ave nemweya, akanopinda musystem yezviri kuitwa naJohani. Tine vanhu vakaiswa naMwari as maforerunner ebreakthrough neblessing yeupenyu hwako. Madzimwe nguva vafarire, but Mwari ndo vaakasarudza, ndo pane problem manje. Ukavatarisa so havana kufita vaite, but Mwari ndo akati iyi ndiyo tafura ichadonha chingwa chezvauri kutsvaka. Choice yaMwari sometimes inokuita mess up pama qualities ako nekuvheta kwako. Qualify haasiriye, but according to God is the right person. Gideon, kana uchikatora muranda wako pura uende kukembe meMidiana, unonzwa kuti vari kuti kudii? Munhu akataura a dream akainterpreta was a non-believer. MaMidiana vakainterpreta ndarota chingwa chebhari chipanza musasa. Zvikanzi hakuna mumwe ndiGideon. Message iyo haisi kubva kwaIsraeri, iri kubva kumaMidiana. Ngwarira kuti Mwari vanoshandisa munhu wausingadi kuinterpreta life yako. Kana ari Joseph, kuti azosvika pachigaro chekutonga, akatanga arapandura hope dzevanhu vasingabhadhare, vasungwa. Mumwe musungwa ndiye akazoudza Faro kuti tiri kujeri kune mukomana anozvigona izvi. Pamwe pacho ita zvaunofungidzira kuti hazvibhadhare, but it's taking it to another level.
Problem yako ndeyekuti unongoti kana zvisina mari handite, kana pasina chiri kudzoka handite. Learn to build a name that will attract blessing. Takaita singabhadhare zvakazobhadhara. I remember ndikupa matestimony nezuro. Panetoparidza pastreet papa, vanhu vaingombera maoko todzokera kumba netsoka. But one day somebody said, I'll give you a stand in Borodeo. Because I saw you preaching one day in the streets. Musi wacho ndakatodzokera kumba ndofunga waitopfura waiti kushaya basa. Takananga Borodeo. Tishaya basa takananga Borodeo. Tiri papa. Zvimwe zvinhu hazvibhadhare today. But when you are doing it unto the Lord, He is faithful. And you will never forget your effort and your strength. Bhururu bhabhu rangu rinoti haasekwe munhu chaanodyara unokohwa. Uchakohwa ramba uchiita zvakanaka muimba yaMwari. Zuva rekuti haumbosvika mukufa usina kukohwa hazviite. He is not unjust to forget. Saka wakaona David, after my time is done. David akatozonzi Jesu aitonzi mwanakomana waDhavhidhi kwete waJosefa. Akarera ndiani? Joseph. Akatenga mapamba ndiani? Joseph. Aitenga serevita ndiani? Joseph. Hande kusenemu mwanakomana waDhavhidhi. Panenge pasiri fair. Aiwa, iyi verify guy. David akafa kudhara kwa hatomboziva nezvaMaria. But aiswera achifamba naMaria anyoresa maternity nekuti ndi Jose. But mwana achiberekwa senemu aisiya Jose. Son of David. Ukaenda pana 1 Kings chapter 1. Ndo pane story inoratidza Mwari akanganwa. David akapiwa mhandara yainzi Abishagi. Haana kuibata. Aitoziva kuti mhandara ndiyaMwari. Saka Mwari achiti murume ari pamwoyo wangu. Ukaona munhu anokuchengetera mukadzi wako. Kwete kumaraini mugumbeza. Abishagi aigara mugumbeza raDavid mambo vasinganzwe kudziya. But David haana kubata. He was a prophet. Aitoziva kuti ukaona mauya mhandara kwaDhavhidhi mukadzi waMwari. David vakadzi vese vaainawo aitorera vevanhu. Research amushe David vakadzi vairora aitorera vanhu. Abigail aitova mukadzi waNabal. Bathsheba aiva mukadzi waUria. Diva kana afunga vakadzi anobvutira vanhu. But akapiwa mhandara anoziva ndewa mudharo. Abate. So akachengetedza mhandara ndi David. Saka Mwari anoti handikanganwi yawakatamba chamwari. Mukadzi achaberekwa nemhandara mwana wako. Uri murume pamwoyo wangu. So unoita chakanaka nhasi wofungidzira kuti Mwari vakakanganwa. Never. Never. Ndauya kuzokupa assurance. He is so faithful. Zvawakaita 10 years ago kuna Mwari zvichiri kureflecta the blessings on the way. Esther chapter 6. Mambo akatadza kurara vakavhura bhuku revakoroniki. Vakaverenga pakanzi Modhekai akaita zvakanaka. Vakati murume uyu akaitirwei? Zvikanzi hapana. Zvikanzi akuedze asina kuitirwa. Mwari ngaakurangarire. Mwari ngaakurangarire. Enemy ichiuya, ropafadzo ichiuya futi. He's so faithful. But nyaya ndinoda kukuudza ndeyekuva under a table, under a system, submit to the grace and you see things happening. Pane zvinofanira kuitika mulife mako usina kunamatirwa namufundisi. Because you submit to the anointing. Anointing knows where the problem is. Anointing afana nemapiritsi. Kana une headache kana mapiritsi haende kumusoro, anoenda kuzasi. But haufanira kupopota, musangoswera kuzasi. Uku ndiko kwakaoma. Pain inoadresswa nepain killer no matter the place. But kana wanu mapiritsi hariende kugumbo rinoenda mudumbu. Haridi kuudzwa kuti makumbo kaunozoswera mudumbu igumbo. The system knows. The same with the anointing. Mukadzi ave the issue of blood haana kutaura ndine problem. Akabata anointing ikaadress a problem. Kune zvinhu zvokuti when you tap to the anointing usina kunamatirwa unofanira kuuya netestimony. Zvokuti nemufundisi anofanira kutoshamisika. Ndozviri kuitirwa vana vangu naMwari. Wakabata semukadzi aibuda ropa. Haana kuzivikanwa but akauya netestimony because akabata the anointed. Kubata mukombero hanzu yake only those vanogona kuita new kuti abate the hem. Ubate wakamira. Jesu aibatwa navanhu vakawanda but haana kuti ndiri kubatwa. Akati pane andibata. I touch with the difference. I touch ipi? Yes, somebody aita honor, worship. Kneeling is a picture of worship and honor. So anogona kuita honor the anointing and receive the grace. Haisi teaching yekunamata munhu. Teaching yekunzwisa maprinciples aMwari wacho. Hatinamati sina munhu mukati. Chandakanakira ntsike kumba kwemunhu ndochawakaipira. Ndokutoipa kwacho.
Kune zvinhu zvokuti Mwari vakada kukupa vanotambidza mumwe munhu kuti akusvitse. Rafu yako kumunhu iyeyo ndokuzvishaya kwako. Moses paakaroora nekuda kwefight, anobvisa mari, akarova vanhu vaidzidzisana vaJetro chera mvura. Vanasikana pavakachera mvura vakaenda kumba baba vakati, ko zvafamba sei makasika kudai? Zvanzi kune murume atibatsira zvamutorei. Auya ndokubva apiwa basa, employment number 2, ndokubva apiwa mukadzi Zipora nefight, kupindira fight isiri yake. Iwe yemumwe airambirwe sadza. Wouya kuti Mwari zviratidzei, une dzevamwe dzauri kuignora. Nekuti dzevamwe dzine chekuita nedzako. Itsika yake Mwari yekuti zvimwe zvinhu zvako zvakangotsvetwa pane mumwe munhu. Kwete kuti umunamate, but ugone, nokuti haugone kusubmita kuna Mwari ukasasubmita kuauthority yezvinhu zvaMwari. Ani mukadzi akabata mukombera haana kubata Jesu the person, akabata hembe. But zvakaita ka. Saka mubvunzo wobva kuti Jesu ihembe kana kuti munhu. Mukadzi haana kubata Jesu, akabata mukombero wehanzu yake, hem of the garment, akawana healing. Saka chinoporesa ihembe kana kuti Jesu. Ndi Jesu anoporesa. Ko mukadzi apora sei pahembe nokuti iri pana Jesu. Kuti Jesu ane extension yokuti ukandipotsa unondibatira ikoko. The house of God is the extension of heaven. Zvese zvanoda kuitira Mwari zvinoitirwa muno, ndo extension yacho. Koniriyo minamato nezvipo zvasvika, zvipo hazviende kudenga, zvinoenda kuguguletu. But denga roti zvasvika, kuti zvasara, zvasvika. Paunoita reach out to the need, you are reaching out unto the Lord. I principle yekuti Mwari vagone kukurecognize uchiita zvinhu pano. Tete chingoitiswa so, tete chingopa vanhu, chingopa. As long uchiona munhu, auone ropafadzo. But ukaona Mwari pamunhu une ropafadzo. Ukaona nekurespekta imba yaMwari nebasa raMwari. Extension yaMwari. Ini ndiri mudiki ndevudza kuti Mwari anogara kudenga kusvika ndaverenga Genesis 1. Inototi pakutanga Mwari vakasika denga nenyika. Kuti vakagara variko, kupi ndokudenga kwacho. Auna kundinzwa. Genesis 1 inoti pakutanga Mwari vakasika denga nenyika. Kuti denga risati rako Mwari aivako. Saka kwaanga ari ikoko ndokudenga. Asa una Bible. Denga rakatosikwa idzo dziriko. Dzaigara kupi ndokudenga ikoko. Imwe vat anogara murumbidzo dzevana vake. Address ya Mwari dzakawanda. Ndiri Mwari weshirikadzi nenherera ndokumwe futi kwaanogara ikoko. So reaching out unto God kungova neunderstanding yekuziva kuti Mwari wacho anofudza kuti ari kudenga ndi Mwari weshirikadzi nenherera. When I reach out to the need, to the orphans, to the widows, I'm touching the heart of God. Dai Mwari andona, dai Mwari ukangoenda kunherera munoonana ndokwaanogara. Ukaya mimba yake is the house of God, ndo maari muno. Vazodziwa wake i extension yekuita kwaMwari. Zvimwe zvinhu hazvidi kuti unamatirwe kuti zviitike. Be under a table when bread will fall. I want us to pray. I want us to pray. Sumuka izvi. I want us to pray. Kuna anotenda chinhu chinonzi anointing here. Bible rangu rinoti it is the anointing that breaks every yoke of bondage. I want to pray to provoke the anointing of the house to work on your behalf. Ndomwe with this teaching wazvinzwa kuti chingwa chinongona ngodonera kuti uri pano. Mucheka wa Elijah wakadona. Haana kukumbira Elisha, but zanzi a mantle fell. Kudona kwacho kune nharo nokuti mhepo yakatakura munhu yakatadza kutakura bhachi remunhu. Chakadona ibhachi kwete munhu. Hama dzangu chinorema chiibhachi kana kuti munhu. Ida mhepo iri kutakura Elijah ichitadza bhachi raElijah. Which means anointing ine misikanzwa. Chero pane mhepo inopikisa zvinhu zvako haibudirire nokuti zodzo rinorema rinokupa favor. I want the anointing to work in your life. Zvimwe hazvidi kuti ndinamatire. Raise your hands. Father, I pray in the mighty name of Jesus. I provoke the grace of the house. Zodzo renyu pamusoro pemba ino Mwari. Varanda venyu vamakadana nechikonzero Jehovah. May the grace rest upon their lives vari pano Mwari. Nyasha dzevana venyu pakereke ino Jehovah. Nyasha dzevana venyu pakereke ino Jehovah.
May the anointing of the house fall in their lives. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. May the anointing rest upon their lives. May the grace of God rest upon their lives. By fire, by power, I provoke the grace and the anointing. May the grace and the anointing be upon their lives. In the mighty name of Jesus. Gamchira zoto, gamchira nyasha, gamchira zoto. Nesi tarajeso. Receive the grace and the anointing of the house. May the grace and the anointing be upon your life. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nyasha zembaino, nyasha zembaino, nyasha zembaino, nyasha zembaino. By